zvinogoneka here kuti tiwadzane nemhuka? Nokuti vazhinji izvozvo vari kufunga nzou nezvainoita, vari kufunga shumba nezvainoita, mbada nezvainoita, nekuti kana tikatarisa kazhinji musango mune mhuka shomanana dzinoda kufarira vanhu zvakaita mbizi. Ko dzimwedzi zvinogoneka zvakanyanya kugarisana nemhuka, asi chinongodiwa ndechekuti vanhu vanofanira kunzwisisa kuti tigogarisana nadzo zvakanaka ndezvipi zvatinofanira kuita. Ndingadewo kudzorerai mashure kuti vakuru nemhuka kare vane mararamiro kana kuti vane maitiro avaiita zvakaita kuti vakwanise kuchengetedza mhuka. Saka nekumwe kutaura tikuedza kuti kuchengetedza mhuka hachisi chinhu chitsva kwatiri isisu vagari vemuZimbabwe, asi chinhu chakatanga kare kare nemadzitateguru yedu. Ndofunga mainzwa kare vakuru vaiti kana vana vakugara vapedza vadya pai vaiudzwa dzinonzi ngano. Ngano kazhinji dzaiedza kutsanangura mabhihavhiya emhuka, vaiti paive natsuro nagudo, vachiedza kutsanangura kuti vana vakure vachinzwisisa kuti mhuka inombonzi gudo yakamira sei, inombonzi nzou yakamira sei, garwe rakamira sei, nyoka yakamira sei. Saka izvozvo yainga itori nzira yokukwanisa kudzidzisa vana kuti vakwanise kukura vachiziva. Saka ndofunga isisuwo takamira seCommunity Campfire Association of Zimbabwe ndo zvimwe zvinhu zvatinenge tichiedza kuda kuti tikwanise kuzvimutsurudza kuti izvozvo local knowledge kana kuti ruzivo rwaishandiswa nemadzitateguru edu mukuedza kusimbisa nyaya dzekuchengetedza zviwanikwa, tinenge idawo kuti tikwanise kunge tichidzidzisa vanhu tichishanda pamwe chete neZimpacts vachitipawo uchenjeri kana kuti unyanzvi hwekunzwisisa mabhihavhiya kana kuti mararamiro atingaite nemhuka. Ndizvozvo tinotenda, ngativauchire maoko.